anotida ane nyasha naupenyu hwedu. Ndakupai mbiri nekukuremekedzai mangwanani ano. Muupenyu vana venyu ava Mwari, zvavanoshuvira nekutsvaka munozviziva. Ndinotaura kuzarura kwemasuo. I pray, Lord, for opportunities not to pass by them. Time and chance are given to all. Baba, release your favor. Pavachapinda panzvimbo dzine maopportunities avo, ngavasangane nenyasha, ngave nemweya wekugamuchirwa. Spirit of rejection, we flush it out. Spirit of rejection, Baba, ndinotaura favor upon their lives. Pavachasvika Mwari, pavanosvika pane mikana yavo nezvingachinja upenyu hwavo, ngavaregere kudzingwa, ngavagamuchirwe. Ndataura the gift of the spirit of acceptance, mweya wekugamuchirwa. Ndataura favor muupenyu vana venyu nezita raJesu, nezita raJesu. Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. Thank you so much for tuning in for our prayer session this morning. Our scripture reading is coming from the book of 1 Samuel chapter 17 verse 5, and I'll read. And he had a helmet of brass upon his head, and a weight of coat, and he was armed with a coat of mail, and the weight of coat was 5,000 shekels of brass. Scripture ndaverenga iri kudefine, iri kutaura pamusoro pezvipfeko zvanga zvakapfekwa naGoliath. He had a helmet of bronze upon his head. But I want to show you something. 1 Samuel chapter 17, to end up at verse 49. And David put his hand in his bag, and took hence a stone, and sling it, and smote the Philistine in his head, that the stone sank into his forehead, and he fell upon his face to the earth. So panatanga kuverenga pari kudescribe mapfekero anga akaita Goliath, mapfekero a defense, protection yaanga inayo. But David, with a sling and a stone, wakarilisa dombo rikanotema musoro waGoliath the forehead, rikasinka mumusoro wake. But panatanga kuverenga patiratidza kuti Goliath was putting on a helmet of brass. A helmet of brass. But David released a stone, rikaita sink into the forehead of Goliath. Which means Goliath nyangwe anga akapfeka a helmet to protect the head. But Mwari vakacreate mukana, opportunity, a room, a door for the stone of David. Kuti rigone kurova musoro uye ripinde mumusoro waGoliath. Munamato wangu, munamato wako muzuva ranhasi mangwanani ano, ndewokuti Mwari, despite the blockage, despite mavharirwo anogona kuitwa nevanhu vachivhara maopportunities ekuti ndiregere kuwana chance, but nekuda kwedombo, ndofunga we all know the mystery yedombo. The stone represents Jesus. By the name that is above every name, in the mighty name of Jesus, mukana wangu handisi kuzoupotsa. Nekuda kwaJesu rinova dombo risingagone kuvharirwa. Remember ku New Testament kuti vakaisa Jesu muguva, ndokubva vavhara nezidombo rakakura kuti aregedze kubuda. But the Bible wrote there was an earthquake, and the angels were released from above, and the stone was moved away. May God create a great opportunity for you. Rekuti nyangwe vanhu vakavhara nezidombo, but nekuda kwekuti unaro dombo rinonzi Kristu, iye ane simba nenyasha muupenyu hwako, Mwari ngava create ma opportunities, asinga create kune uchenjeri. Because Goliath wanga wakapfeka a helmet of bronze, but David wakakanda dombo rikandotema the same head, rikaita sink. Iye akapfeka protection against zvichakandwa. But Mwari vakatendera David kuti dombo raabata rinowana mukana, rinowana pekupinda napo, hakusi kuzopotsa. Kana vakanzi vavhara sei, ngazvishamise, ngapaitike chishamiso chekuti vanhu vaisa blockage, vavhara kuti hapana chinobuda, kuna chinoitika kwauri. Mwari ngavakupe nyasha. Budirira munzvimbo yaunoresistwa, budirira muarea yausingagamuchirwe, budirira munzvimbo yevanhu vasingakufarire. Mwari ngaakupe nyasha, Mwari ngaakupe favor.
Sa David unopiwa nyasha na Mwari kuti nyangwe Goliath wakapfeka a helmet of bronze, but that helmet will not deny access yedombo ya David to make an impact. Vakaisa Jesu muguva vakavhara nezidombo rakakura vachiti afanirwe kubuda, asi nekuda kwekuti iye ndiye dombo rinodarika dombo ravaisa kudhoo, nyangwe riri kudhoo riita sekunge rakakura, but simba riri muna Kristu rinorova dombo rakakonzera that stone to be moved away. I pray in this morning, I pray over your life this morning, every blockage, every opportunity yakavarwa, pese pakavarwa mikana pawaka rejectwa kwasagamuchirwa, may God create an opportunity for you. May God create an opportunity for you. May God create a chance for you. For the Bible says time and chance are given to all. I don't know whom I'm talking to this morning. There are times you have been trying so hard and people are resisting you. It seems you have been trying so hard, but you always face a resistance. There is a blockage, but but I've come to tell you this. There is God in heaven who will create an opportunity, a chance for you. You are going to prosper in the land of the living, in the midst of those who hate you and reject you. God will make you prosper. Zvichaitwa naMwari nokuti Mwari wedu unocreata mukana panonzi hapana mukana. Pa-Red Sea yabloka vana veIsrael, Mwari vakati tell people to move forward. Vanhu vakafamba, Red Sea ikapatsanuka. May God create an opportunity for you. Pese pane blockage, I see you entering. Tikaenda kubhuku raJoshua chapter 2, uchanzwa vanhu pavaisvika kuIsrael, Jericho was tightly shut. Jericho was tightly shut because of the people of Israel. Kuti hapana aipinda kana kubuda, but Mwari waka create an opportunity. Mwari waka create an opportunity nekuda kwekuti ane vana veIsrael vaanoda kuti vapinde. God created an opportunity. Jericho was tightly shut, panga pakavarwa, pakakiwa, but Mwari akapa vanhu nyasha dzekuita enter, not through the gate, but pavaka worship Mwari. So this morning, I want you to be in the mood of worship and praising God. Despite kuti pakavarwa, bandoda kuti utende kuti Mwari unondipa nyasha. Mwari unondipa nyasha, Mwari unondipa nyasha. Zvinoita bedzi ndinotokunda ndinotobuda chete. I'll read Joshua chapter 6. Joshua chapter 6 verse 2. And the Lord said unto Joshua, see, I've given you into thy hand Jericho, and its king thereof, and the mighty men of valor. You shall compass the city with your men of war. Go around the city for 6 days. Mwari vari kuti tarira ndakupa. But chinhu chiri kunzi tarira ndakupa, Joshua chapter 6 verse 1 inoti, now Jericho was shut up because of the children of Israel. No one went out, no one came in. Jericho ranga rakavharwa rakakiwa kuti hapana anopinda, hapana anobuda. Mwari ndokubva vati kuna Joshua, see, I've given you. Naturally, haungati ndapuwa chinhu chakavharwa chakalokwa. But spiritually, Mwari vari kungoti kuna Joshua, nyangwe vanhu vaedza kuvhara kuti ushayiwe mukana, iva nemeso ekuona kuti Mwari unondipa pakavharwa ipapo. Mwari unondipa opportunity pari kunzi hapapindike, pari kunzi hapaitike. Why? Nokuti Goliath anga akapfeka a helmet of bronze, but David wakakanda dombo rikandotema the same head rine covering. By revelation David unotoziva. That's why wakataura achiti, who is this uncircumcised Philistine? Because when you are part of Israel, munenge makapfeka a helmet of salvation. That's Ephesians 6. Painotaura kuti pfeka inhumbi dzekurwa nadzo. Tinenge tine a helmet of salvation. So kana Goliath ari a Philistine asiri saved, which means helmet yake ndeye fake. The original helmet is Jesus, is our covering. Saka David wakarelease dombo rikandotema musoro wa Goliath. Yeti pandaverenga part, he was putting on a helmet of bronze. But dombo rakakandwa rakawana mukana rikasinka muhead umusoro wa Goliath. Don't know whom I'm talking to. Azvinei kuti ndiana apavhara, but tina Mwari wokuti kana avhura kuna unovhara. Wese anoedza kuvhara kana Mwari vangotendera kuti unopinda zvakadaro. Nyasha dziriko uye Mwari wedu ashanduke, ndiye wazuro nhasi namangwana.
Zanzi kuna Joshua. Nyangwe Jericho yanga yakakiwa. Tightly shut. Mwari vanoti kuna Joshua. See, I have given you. God will give you the grace, the opportunity and the favor. Mu environment inonza apa papindika zviitika zvigoneke. Muma seasons nema times anonza apa zvigone. Nyika yakapfeka a helmet of bronze. Economy yakapfeka a helmet of bronze. Kuti uregere kuwana opportunity to seek dombo rako. But the Bible rati David wakakanda dombo rikapinda mumusoro wa Goliath. Yeti Bible ranga rati Goliath wanga wakapfeka a helmet of bronze. Kurati pakavharwa siyana napo. Mwari vane mukana nenyasha pane zvinonzi zvako. Jericho was tightly shut. But Mwari unoti kuna Joshua, see, I've given you. Vakaisa zidombo paguva raJesu. Asi Bible rinoti vakadzipa vakasvika dombo rabviswa, dombo rapushwa. Nani? Mwari ngaakupe nyasha, Mwari ngaakupe vatumwa, Mwari ngaakupe favor. Every blockage, every opportunity yauri kuresistwa. Vanhu varipo vakaoma moyo se helmet the bronze. Avadi kukupa mukana kana opportunity yekuti zvako zviite. Ma seasons atiri aringotaura kuti hazvigoneke, ma seasons ari tough, ari hard. There is God in heaven. We so faithful, we so mighty, we so awesome. Receive the grace, the opportunity and the favor. Rako dombo richawana space. Rako degree richawana opportunity. Unaro dombora wakabata zvichida degree rawinaro, but rungoriswa kuti nzazvite. Zvichida ma connections awinawo ari kuriziswa zvichinzi azvite. Zvichida kamwe kaskill nekugona kwaunoita zvimwe zvino, but vanhu vachikuti aiwaiwa hazvite panapa kuti ushandire pana zvitoti wane mukana in this place. But I've come to tell you, whatever stone you have in your hand, may God create an opportunity for you to prosper and make it in life. David wakakanda dombo rikanotema musoro wa Goliath. Yet Goliath ari kunzanga kufika helmet of bronze. Hakuna protection icha preventer. Hakuna chicha resistor opportunity yauri kupiwa naMwari muna Kristu Jesu. Remember, the stone is Jesus. So dombo rinonzi Jesu, dombo, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Opportunity yako ngaiwanikwe izvezvi. Munguva ino, mumwaka uno, pazvinonzi hazvigoneki, pazvinonzi hazviitike, Mwari ngaaite chishamiso chinotyisa muupenyu hwako. Pupura kunaka nekugona kwaMwari. In the midst of trouble, you testify the goodness of the Lord. Baba ndonamata noupenyu hwaNancy Chemhere Vandirai, ndonamata noupenyu hwaLloyd Sikwabaile, ndinotaura nyasha muupenyu hwaDivine Ticharwa, ndiri kutaura nyasha Baba muupenyu hwaMaitsani Rusero, ndinotaura nyasha muupenyu hwaB Francis, opportunity muupenyu hwaDorin Duze, ndiri kutaura Baba nyasha muupenyu hwaSekai Nashe zvandaziva, mikana ngaizarurwe Baba, ma opportunities Mwari. Wakaipa achiresista achiramba, but Mwari waDavid wakamupa mukana, dombo rikakandwa rikanopinda mumusoro waGoliath, despite Goliath wanga wakapfeka heti. Every resistance yakamira against your children, against your people, this morning, Lord, they will testify the grace and the goodness of the Lord. For time and chance are given to all. Mwari ngaakupe mukana, Mwari ngaakuwanire nyasha, Mwari ngaakupe favor. Dombo rako ngariwane pekupinda. Goliath nyanga akanza apfeka heti bronze. We don't care about the type of hate. What we know, God will create room. Mwari uchakupa mukana, uchakupa nyasha rako dombo. Zvaunobata. Mwari ngaakupe mukana munguva yatiri. Economy yechiresista yakapfeka helmet of bronze, but iwo wakapfekwa the helmet of salvation. Iwo wakapfekedzwa the helmet of salvation through Christ Jesus. Rako dombo richawana space, rako dombo richawana mikana. Baba ngavakuwanire nyasha, Mwari ngavakupe favor. Sa David unoti akanda dombo rakasvikopinda musoro waGoliath. Iye Goliath anga akapfeka the helmet of bronze. Kureva kuti nyange wakaipa akaresista akavhara, there is grace for you. Mwari uchakupa nyasha, Mwari uchakupa nyasha. Eli konje, do not declare favor nenyasha dzaMwari muupenyu hwako. Mwari ngaakupe grace, Mwari ngaakupe favor, Mwari ngaakupe favor. Esther Ushe,
ndinotaura nyasha, ndinotaura favor, ndinotaura grace, ndinotaura opportunity. You will testify the goodness of the Lord. You will testify the goodness of the Lord. You will testify the goodness of the Lord. Uchapupura kunaka kwa Mwari mazuva akaoma kudai. Uchapupura favor ya Mwari mazuva akaoma kudai. Iye anoti kana avhura kuna ungavhara. Despite the helmet of bronze, David wakapupura nekuti dombo rake paakarikanda rakashikotema musoro wa Goliath. Baba ndiri kunamata muupenyu vana venyu mangwanani ano. Every spirit inoresista kugona kwake, inoresista skill yake, inoresista chipo chake. Create a room, Lord. Create a room, Lord. Create a room. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pane murume akakandwa muguva raElisha, akaguma mabhonzo aElisha akamuka. Elisha wakavigwa, asi guva rake pavakazoviga mumwe murume ranga rakashama. Handina kubvira ndambonzwa kuti rakacherwa nani. But chandinoziva ndechekuti Elisha anga ane nyasha dziri maari dzanga dzakavharirwa pasi. But guva rakavhurika, munana ukaitwa nemabhonzo aElisha. Handiziva mamiriro akaita upenyu hwako. Kune vanhu vakakufutsira, kune vanhu vasingatende kuti mauri mune chinogoneka, mune chinoita. But ndinotaura zita raJesu pamusoro peupenyu hwako. Mwari ngaavabvise ivhu rakafushira upenyu hwako. Mwari ngaavabvise kutaura kwevanhu, ngaavabvise makuhwa, ngaavabvise kuronga kwevanhu kwakaronga kuti zvako zvisaendeke. May God create an opportunity. Kwakapupurwa miracle yakaitwa nemabhonzo kumakuwa. Kureva kuti vanhu vatomuti afa pasisina rasa ivigai. But Mwari vakaziva kuti there is still work, pane nyasha nefavor yakavigwa maari. Baba ndinonamata mangwanani ano nezita raJesu. Baba ndinonamata mangwanani ano nezita raJesu. Ndiri kutaura blessing nefavor pamusoro peupenyu hwevana venyu. Mukana ngaivhurwe Baba munyika yakaoma kudai. Munyika yakaoma kudai, munyika yakaoma kudai. Iyemi makapa vanhu mvura kubva padombo, makafamba nevana veIsraeri Mwari, mukavapa mvura kubva padombo. Muri Mwari unoita zvishamiso, muri Mwari wakatendeka nenyasha anogona. Baba mangwanani ano mutsvene wenyasha. Makapa David an opportunity. David akapupura akataura kugona kwenyu. Akanda dombo Mwari, even Goliath une a helmet of bronze. But you created a chance, you created a space. Baba ndikutaura mukana, ndikutaura mukana, ndikutaura mukana, ndikutaura mukana, ndikutaura opportunity, ndikutaura favor, ndikutaura blessing muupenyu hwevana venyu. Ndinonamata noupenyu hwaSheli muridzo, ndinodeclare favor muupenyu hwavimba Sara Oga. Mwari wenyasha mutsvene wakatendeka mangwanani ano. Zvisingabviri kuvanhu kwamuri zvinobvira, zvisingagonekwe nevanhu nimimi Mwari ndozvamunogona. Baba vana venyu vanotenda kwamuri munovapa mikana, for time and chance are given to all. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Nyangwe nyika iri kuresista, nyangwe mamirire zvinhu ari kuresista nekuramba Baba, asi ndiri kutaura kuti mikana mabvuma imwe Baba kana mazvitendera zvinoendeka nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Even Goliath akapfeka the helmet of bronze, but David wakatestify kuti dombo raakanda rakandotema musoro. Baba ndiri kutaura kuti create an opportunity, oh Lord. Holy Spirit, ipai vana venyu nyasha, vapei mukana Baba. Jesu Kristu weNazareta, iye wakapfigirwa muguva pakaiswa zidombo rakakura, asi Baba rinoti dombo rakabviswa. Baba bvisai every blockage inovharira vana venyu. Zvipo zvavo Baba ngazviwanirwe room, ngazvikreaterwe space. Ndataura favor nenyasha muupenyu hwavo mangwanani ano. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Rava shatalaboshia manderevosa. Menta talaboshia dabaliga dasaye. Menta bareka diga dala soroboshia takalabazugadaya. Mante baradiasa loboja liga basanda. Eboja de manta baradia katalabosha liga bate. Mente baradia takala konde baliga dasaya. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mikana ngaizarurwe, favor ngaidururwe muupenyu hwevana venyu Baba mangwanani ano. Nokuti makatendeka, nokuti makarurama. Ndinotaura nyasha nekugoneswa. Ngavarangarirwe vana venyu Baba. For time and chance are given to all. Father, I speak blessing and favor upon their lives. In the mighty name of Jesus. Ndonamata noupenyu hwaMay both. Do not declare favor nenyasha Baba muupenyu hwevana venyu. Let me just speak a blessing over your life. Father, I decree and I declare your blessing, end of favor, protection upon their lives. Baba mikana yakaramba kwemakore mazhinji, resistance yaibva kuvanhu ichirambira vana venyu kuwana mikana
nekuzarwa kwemasuro. This morning I decree and I declare. Ngavawane opportunity Mwari yavanogona kupupura kuti despite resistance yanga iripo, Mwari vandipa mukana nhasi. Vana venyu ngavapupure kunaka nekugona kwenyu. Nyangwe Goriati wakapfeka heti yebronze, dombo raDavid ngariwane pekukwana, ngariwane pekutema, ngariwane zvekuita pamusoro iwo wakavharwa. Baba, every system inovhara nekuresista opportunities nemikana kuvana venyu, today I break it in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. God bless you. Musipere munyasha hama dzangu, Mwari vakuchengetei, Mwari vakurwirei. My son Adonis Mutede, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. A good day to you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. Pamunofamba, zvamunobata, zvamunoronga, mhuri dzenyu, chengetwai nenyasha. Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen and amen. God bless you, people. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. In